utofuna vakomana saka zivai nomwana wenyu kana ari teenager zvakuda vazamu zvakuda deep voice kana mukasazviziva kune vanotoita zviweki ikoko chasvika zvakuti vanourora pane zvimwe zvingaitwi pavanourora pane zvimwe zvinoitwa pavanourora zvimwe zvinoitwa pavanokosha zvimwe zvisingaitwi panoona vabereki vaita seni uyu musikana unovaza ndashanduka nokuti ndakanyana munotovaudza kuti zvamunoziva about me 15 years ago is changed musikana wekurukeyo wakamutengera maviri eshangu dzakaisvonaka ndobvaoneka mwana womunina wandagara naye then saka mama shangu inatino iyo inenge yandakatenga ndiyo zvikamai munditi serious ndikatinoiko mwanangu that was an expensive shoe ndikatinoonekwa ndikuti mai vakachenjera avachenjera ndikubvunza vantu zvimai zvinenge vane mapotose ndozvandotodza pano ndikatitini maiwo ngavanzwisise kuti ini zvandaiva 15 years ago ndaingopfeka gogo asikana handina kunyanya kuresva kusikwa saka gogo yaitaita mushe musikana akaziva kuti papo ndabva saka pandinomuudza kuti ndakamunina wakuda kuti handina kumboipfeka zvikazizvo mama vakunonodzadza pandapa mabhaloya handisviki gogo handichasviki saka iye ndakanokwirira zvemhando saka muri kutoona here kuti panoda kuita problem kana mai vezera uyu rikasaziva pandava rikasaziva pandava about food umwe muzogebeda akati he muri vambishi neduweka ini mbishi hazvichanyatsoiti andikazvakuoriwanakangiosora girini tina marize yedu asi shamba hataundi asaibetikakuziva ndikasamudza urofuraya utoromwana nauya kuti nai mama ndakadhekisiwa takunya murivo akanaka totozogara pasi kuti uyu murivo wegirini uyu hatitaundi isadza rewhite katadya tinodya katashanya mumba kwenyu takazviudza kuti katashanya todya asi kumba kwedu haticharidyi kuchinja kwelife nokuda kwezera manzwa saka mai vebasa ravo nderekuziva vari mudendenedzwa dendenedzwa ramakotose rine vanhu vakawanda imhoshaniyoyo vamakotose sina vashoma saka zvinodiwa vanandandora vanandandora right mai vanokuva will of life yomunhu mwana wavari muzidendenedzwe will of life nechirungu vatakaita medicine vanoziva kuti imi vasakumboinzwa vanhu vari mudendenedzi kana vari 15 vanhu venyu itai will of life zvandinova pano zvinodudzirwa ne252 ne1 Samuel 226 yokuti Samuel saizvozvo akakura panjere pakukura mumu nokufadza mwari navanhu pano 2 verse 52 panoti Jesu vakaramba achienda mberi pakuchenjera napakukura napakufadza mwari navanhu ndiye munhu watinoda mumba nyangava murume todi munhu unofadza asifadza mwari patinazowa mwana responsibility yangu samai yokuona kuti vanofadza mwari navanhu saka vhiri vamwana nomwana munhu vhiri vangu rakasiyana nomwana wokuziva ne11 nokuti vangu asina kusafanana seajesu tipapapeta ipapo saka unotora mavhiri 15 yavanhu naika beinotora mavhiri yenyu mamazero yenyu madendenedzi 15 rimwe rinasipokisana nebhasikoro pandibhasikoro anditi right
vhiri rimwe nerimwe chinodisa vhiri maspokes. Right? Saka maspokes ando anomirira kukwira pakaita Jesu pamunhu pakufunga pakufadzana Mwari navanhu. Saka nini unogona kunyora kuti ndokutaura nechidoko patinonyora kuti Gabriel makotose physical ndorimwe vhiri, social ndorimwe vhiri, psychological ndorimwe vhiri. Psychological yoga mukati munoisa zvose zvinoti emotional, academic zvirimomo, mafungiro namaitiro, panozova futi nespiritual. Saka anenge mavhiri mamaspokesman, spiritual, physical, social, psychological, intellectual, academic, emotional, nogona kusvika vhiri rimwe chete. Pachisona vhiri iri ririkuwadzana navamwe ndo social, rine muviri, rine chinamato, rine maitiro namafungiro, tiri pamwe chete. Right? Saka vhiri ndovamuchashandisa paumai pano mumwe nomumwe setakataura kuti kana mai vakutosora pavhiri ravadhirowa rini vachati physically maizvezvo hazvigoni physically woti zvechikafu futi makeke indabhedhera kudakati makeke vozanga muchitenga mutengewo muchiziva kuti ina sweet tongue. Saka ndokungoti kana vana vakekeke asi hamsanatengera eka handichavachengaka ininavatosatinakeketatengera ndokuti tikavamweka hazvina kushata asi wozoti mumusoro oivovo zvei unoisa vhiri yangu. Saka ndikuti vhiri kana mukafananidza mavhiri atoni zvakanaka muzukuru unonzi Gabriel une allergy. Saka vhiri rake mototi physically fish away, right? Ndozvaita mai nuts away. Saka mavhiri anofanira kusiyana ari 15. Musazonditi tatasangana neargument anosvika 27 kandonyasha dzenyu asi zvokuitawo zvakawanda asi nyasha dziripo mukazozviita zvoshanda ndeunoita mavhiri 27 iwawo uyo achiti ake 5 uyu 10 atikuita pafanana asi mavhiri akasiyana tichachanditi saka ine unoita mavhiri omumwe nomumwe muchigadzirisa. Namba 4 nguva dzinongoira namba 4 inoti ndofana kuva noruzivo yezvibhozhero zvangu ini samai paume hwangu fana kufamba zvakanaka ndofana kuva noruzivo nezvibhozhero zvangu ini samai nokunotaura I must know my weaknesses. Ruzivo nezvibhozhero I must know my weaknesses. Ndichareva mashoma vamwe afambiwa nawo asi for this point you must understand. Kandoexplain now zvinobuda ive noruzivo yezvibhozhero zvenyu. Zvimwe zvibhozhero zvinoti if you are honest with yourself muchitaura chokwadi munoziva kuti imi munoba zoti analyze kuti chinono chaicho here kana kuti imi muresolve. Inotareva vazhinji vanobara vachinonoka chimwe chinonoka chisinono. Let's be honest. Kana mune 4 vanhu vari under 12 muchifanira kubata svondo yamunotanga na8 pamwe chita varwi baba vechi5 iwe vechi6 iwe vasingazipa netai vasingazipa nebhutsu ava vana vasingaziviwo mai havana chinono zvavo asi vana baba zombi vatitoda kutaura pamusoro pavana vasipo tichinotaura pamusoro paiwe somunhu waziva kuti ini ndini and I'm not very fast. Rimwe zuva ndakaveveri vandibvunza kuti takatadza vanofana vatoda kuenda saka hatigezi ndokugeza ndokupedza ndokwadza bhedha wangu ndikati mamageza ndikati ndikapedza ndikati zvikanaiwana moroisa munhu nomurume kana vamuri pamwe chete ndikati zvikamamapedza nguvai andonokoreva kuti ini kuchinono handiko haiko handiko. Saka inini what you do is zvandonza vana vechidoko
kana ukaziva kuti ini ndinoda more time hautombozviti I slow someone unoti I need more time panotora 20 minutes ini ndozva hour saka ndinokupa target manzwa ini ndososonwa ndasabati time ndososonwa excuse yokuti ndine vana to me it does not make sense I had 4 children vana 12 asi zvose ndichiita ndinosina brain yokuti zvinotodini kuti ndibate nguva kana panonoita 20 minutes inoita 2 hours kana tikazitofana kusangana na 6:30 ndayamba wachi sipo isitochikuwa saka ndikuti vaisasara vavo kubata nguva saka chinono vachireka kamwe muri perfectionist kamuchide kuti muri perfectionist muchenjere kuda kuita maperfectionist ndiri kungoziva weakness perfectionist asi strength in both ways weakness yokupinda muri munhu une vana so iti mukadzi womunhu oro musingo aiva weakness ingoiti bvumati munayo ndiripo kuti zivai zvipo zviro zvenyu zivai kuti imimika munonyengera munonyepa munopopota asi kanaka imi munopopotei musanditi ndadzirwa kupopota is a choice kana papopota fosi chachashanduka munonzwa zvatinonza makafosi vazhinji tinoti munopopota mandinzwa when the house is not on fire munopopotei chero mwana akavata nomunhu zvinoshanduka ameno tombora patosvika right ndatiziva zvigozhero regai ndisiye zvimwe iya yatiziva zvigozhero number 4b inoti iva noruzivo yezvaka with what surrounds you in the environment what surrounds you mukasazviziva izvi hamuacti zvakatikomberedza zvishoma ndezvizvi social media haichadzokeri shure yakatikomberedza but zivai pamunoishandisa vana mai vanonoka kunovata vachiona pornography handisi kuvata zvinhu zvokudenga saka zivai kuti ndakakomberedzwa nesocial media inogona kundikonesa kuvata inogona kundipisisa nhumbi kana kuti ainiputike ndichiona pornography takakomberedzwa nokuora kwakawanda kuya kwatambonzwawo kunonzi chakanaka chakaipa chakaipa chakanaka takomberedzwa naizvozvo saka mai vakangwara vanozviziva takakomberedzwa namagadgets akatikomberedza haachadzokeri sure but mai vakangwara vanoziva kuti I cannot entertain a child zuva rese negadget mwana uyu unoshayiwa masocial skills nokuti imi mune gadget hanzi hambonetsi ndongomupa chifoni kachitablet achiona zvinhu zvake muswere mwana unoda kutamba bhora navanhu agodzidzira kumikisa navanhu kana tikasadero mwana uya ndiye unoita ini iyeni neni me myself and I zvabva pakuti magadgets haasi kutibatsira saka magadgets ndo mamwe akatikomberedza takakomberedzwa nechikafu chinouraya munoziva vana mai isu tinopa vana vedu chikafu chinohafura upenyu hwavo vamwe tinozviita tisingazivi asi zvizivei mangwanani amwe namamwe ndakafashanyira imwe hama mangwanani wakamuka achigadzirira vana lunch box tikaenda tupidzaini ndikati wavapeko tikaima nyojusi masekei
manyojusi anorerusa upenyu, asi zvokwadi muri kuhafura upenyu hwavana. Mangwana manyojusi, mangwana manyojusi, mangwana manyojusi. Manyojusi chikafu chiya chinongodirwa mvura inopisa mwana otodya, hachina kunakira vana. Chiya chikafu asikana vechidoko ndoza chinorerusa upenyu, muri kuhafura upenyu hwavana mbichana mbichana. Saka zvizivei kuti muri kuhafura upenyu hwavana, ende reason ndeyekuti pamwe mune usimba hwekubika. Usimbe hunouraya vana. Saka takagamuchidzwa chikafu chinogona kuuraya vana vedu. Isarudzo yedu kuti tione zvakatikomberedza. Takakomberedzwa nehomosexuality. Munozviziva here kuti yava pakati pedu, murume nomurume, mukadzi nomukadzi. Hatisi kutaura zvinhu zvokudenga. Tinotoziva vanhu vanoti vane vana vanotova magei, vanotova malesbians, vanotova murume nomurume. Makambozvifunga here wenyu mwana achikudza kuti mama ndoda kuradzai munhu wangu, asi munhu wake ari Gilbert, iye ari Robert. Hazvizi kure. Uye vana vedu kuzvikoro, ndaitaura nomumwe mwana wedu ari kuSouth Africa, umwe wavana vakauya achiti chikoro chimwe vana vainzi we 4 type of families. Muchaona kuti vamweni vanotaura kuti vacharoga nehana, asi ndo zviriko. Saka ndiri kuti mai vakamuka-muka, zivai zvakakukomberedzai kuti mwana kuchikoro unonzi we 4 types of, paitine mhando dzemhuri ina dzinoti baba nababa nomwana, baba nababa nomwana. Muri kudzinzwa? Mai namai nomwana, mai voga nomwana, baba namai nomwana. Imhando dzemhuri. Saka mwana unototi kune mhando idzodzo ndo zvakakomberedza vana vedu. Chero mukati wangu kwete, hapana zvamataura, nokuti mhuri dzakadero dzavako, zvokuti kwamuzokomba havako dzangova nhema dzatoitoudzana. Saka ndiri kuti amai mukai muzive zvakakukomberedzai kuti izvozvo zviriko. Chazitaura zvino zvotodini, takomberedzwa nokushama kwakawanda. Patinofamba pose mutauni hamuoni vana vakapfeka, asi pano tikati ngatitaurirani, pornography yakanaka here? Ndanzwa somati kwete, ndizvo here? Ko zvino imi sei muri moving pornography? Ndiri kutaura pamusoro penyu, handisi kutaura pamusoro pavana. Ndiri kutaura kuti we have moving pornography in town inoreva madzimai kuwadzana. Yesu, makambozvibvunza here sei kumaolympic games varume vana mashotsi akasvika kumabvi, vakadzi hazvirondedzereki? Hazvizvo here? Sei vachiita moving pornography vabva kunga kuna mai kuwadzana? Ndozviziva hangu kuti munoti vana vacho havachanzwi, asi munoziva here kuti zvimwe it's because isu pachedu zvinhu zvatisina kumbofunga pamusoro pazvo, kuti sei pachaadvertaiswa mota pachiiswa mukadzi wakashama. Makambozvonawo mota iri kuadvertaiswa asi mukadzi wakamirapo wakashama. Zvine ukama hwei nemota? Uyai tizive zvakatikomberedza. Kushama kwawanda. Mozva chero pamuchato imwe anambo ndogara ndakabvunza hangu ndichiti vana mai mufundisi tinovapa basa. Unoziva musi wokupfeka vopfekedza voona mwana gauni rake mazamu ose ari pazhe. Kana vakazoti iri gauni iri handikupfekedzi, vanofamba mbiri. Chimufundisi chacho chakauya, chimukadzi chake chakakonesa mwana wangu chata. Zvino maida kuti mwana aita zvakanakazve, konzi mavari azara vhu. Mai mufundisi akangoti mwana wangu wakashama. Mai vacho vanotsamwa kuita gomo, asi chokwadi chiripo choti mwana wangu akashama. Toti kudiko mupoita murayiro here? Musi womuchato mazamu anoendere pazhe mai. Imi kani musati kwai vana havadi. Mwana wamakabereka musi womuchato ngaapfeke vana mai. Musi womuchato ngaapfeke. Unoshama imai ndeke. Ndinawo vana vakachata vaviri. Imi
unotaura naye ka mwana unonzwa mai vasikana musi muchatogarai pasi mwanangu wandiitira chinhu chinokosha madzimai tauraivo nemwana wangu watiitira chinhu chinokosha well done my girl zvinogao ndikakorera kadiko mwanangu tiita kanyaya iye wakati madhirezi asina ruoko naye vasikana asi ndanyanyochembera zvokubuda mufashoni kudero here dhirezi racho riye risina ruoko totally rimwe zamo riri kuzhe uku ruoko rwakanaka ndanyanyosarira kusarira kana kuti chii hamupungutisana maikodzana dei taitenderana kuti musi womuchato mwanasikana pfeka asi muchaona kuti we are quiet about it nokuti isu pachedu vamwe vacho tinopfekawo saizvozvo unoona mai vechikuru kana watiwa maisi watiwa maisi zamo unoiti bhezi risina ruoko ini cheuyu wavakumba kwake uyu ndomuti nhai mwanangu ko ruoko ruripiko saka zvakatikomberedza zvakawanda takakomberedzwa neequal rights mental self yonyaya kutaurwa saka takomberedzwa nokuzvifunga ndiri murume pachangu zvatikomberedza ndikazviziva samai zvinondibatsira ndogona kusana mudhito yazvo ndaona nguva yangu yapera ava vanhu vakareswa kuverenga ndofunga handichavaverengi namamiriro aita nguva veyaningoita go through kuti tinogona kugamuchidzwa apa ndati tinogona kuvhiringidzwa nezvatakakomberedzwa nazvo zvenharaunda environment asi tinogona kugamuchidzwa zvatinenge takafemawo mukuberekwa saka mai ndofana kuzviziva kungoita shungu dzatatichita pano tichinamata zvinogona kubetsera zvogona kusabetsera kana ivi mukasaziva chokunanga ndikangotora zviri kunamatwa noyo mweya werudzi pane pamwe paunotodzinga mweya werudzi wokupfuma nokuti imwe nyamba muchingotsiura mweya muri kutsiura mweya wepfuma wamabhizinesi nokuti hamunangi chinhu chakanaka saka ndiri kuti zivai zvamakagamuchidzwa zviri clear kuti kana totaura pamusoro pondodini munoziva zvamakagamuchidzwa mavhiri aya amakanyora mashandisei kuti uyu wakagamuchidzwa chii tomboti mwana wamuri kuchengeta wamusina kubereka zivai kuti vhiri rake rine zvii zvinorema unogona kuva wakagamuchidzwa kutya mbengano kuroya un'anga mwana wakabetiswa makumbi wakagamuchidzwa uroyi wakagamuchidzwa zvakasiyana siyana wakagamuchidzwa nyange urombe zivai zvakagamuchidzwa mwana wenyu pamwe wakagamuchira kusadiwa iye kwandareva kana makanzi ibva pano nekatumbu kako mwana ari mutumbu wakabva akati kwaka akuti baba handidi saka unozvarwa nekakusadiwa saka ivei nevhiri rinoti mwana wangu wakafema kusadiwa zvinokubatsirei pakuekta nokuti munoziva zvakafema mwana wenyu saka vhiri rikasiyana siyana zvinokubetserai kunanga chakarurama chii chakafema mwana wamakagamuchidzwa mwana wamuri kuchengeta wakagamuchidzwa zvipi wenyu wakagamuchidzwa zvipi then munoweka zvine direction saka ndati mukangotsiura munotsiura zvimwe zvakakunakirai ndachida kupa muedzaniso yezvizvi asi anguva yedu yapera varume vaviri umwe ndimax dukes najonathan edwards vanoita zvetheology zvinhu zvavanoziva pandanichitira vasina kuita max dukes wanga asinganamati saka rudzi rwake rwastadiwa kurudzi rwechitatu norwechina rwakaonekwa kuti wakagamuchidza vana chipambi kungofamba mustreet homelessness 310 vava vasina misha pamarudzi ake 440 vaingeta chifambi 80 vakasungwa 100 vakaita maalcoholics vamwe vedoro zvokumwiwa nedoro 190 vanhu vakaita mapublic prostitutes vokudana kuti mahure pano
marudzi ake awo 60 vakaita mahabitual thieves, vabivi vemhando yapamusoro 20 hanzi vakaita maprofessionals, asi only 10 ndo vakaita maprofessionals zvakanaka. 10 avo hanzi vakaitira mujere, kureva kuti vanhu 10 chete ndo vakabuda pa4 generations dzomurume wavo, vamwe vose zvaiva zvigongororo. Kureva kuti zvigamuchidzwa zviriko, asi Jonathan Edwards wainamata zvokurevesa. Pamadescendants ake kusvika 4th generation hanzi 300 vaiva vafundisi, 100 hanzi aiva macollege professors, 100 hanzi vaiva malawyers, 60 hanzi vaiva maauthors of good books, 60 vaiva maphysicians, vaphysicians vari pamusoro pamadoctors, 60 aiva majudges, 14 aiva mauniversity principals, 1 vaiva 3 vaiva mauniversity congressmen, vaiva vanhu vaiva mamp, 3 vakaita mameya amadhorobha makuru, 1 wakamaita vice president, 1 akaita chaplain, 1 akaita treasury weusa. Vonaiwo zvakaitika, kureva kuti zvakanaka zvinogamuchidzwa. Tiri kuti mai vakangwara vanoziva zvakagamuchidzwa. Mumwe nomumwe wavanhu 15 vari mumba mavo, inde munogara pasi munoita zvinhu izvozvo, zvinoshanda. Mai vodini? Ndimanye nazvo. Chokutanga, mai vari mumba mavo kana vakaita tendeuko yezvokwadi vanorudunura zvakagamuchidzwa munhu, kurudunura sejusi, nokuti vakatendeuka zvechokwadi. Asi zvikangavo zvakupfeka regalia hazvirudunuriki. Chimuzukuru chiya mawiri achakaita, kana chitete chiya chamakagamuchidzwa, kana zvichifanira kurudunuka tongototendeuka zvomwoyo wose, zvimwe tozosiyira Mwari. Hazvirevi kuti hapasari chinova chakaipa, tozosiyira Mwari. Chechipiri, kana ndatendeuka, zviya zvinotaurwa neshoko raMwari ndo zvinoitika, kuti ndinorova vanoda kuzviva zvababa vavo, asi panozonzi asi ndinoitira nyasha vane zviuru zvamazana, vanoita sei? Saka imi ndopomubata ipapo kuti Mwari uyu mwana uyu ndaona vhiri rake wakapema kusadiwa, asi nokuti ini ndiri umwe wezviuru zvamazana vanokudai, ndoda kuti zvigurwe nemi. Mwari vanozviita. Saka poindi iyo inokosha kuti chakaipa chiripo chakagamuchidzwa mwana, asi ini ndiri umwe wezviuru zvamazana, ndokutogara ipapo zvotoitika. Saka tendeuko yezvokwadi, kurarama chikristu chinoonekwa novari mudendenedzwa. Mudendenedzwa muyaka mune basa. Murume urimo ngaaone kuti munhu anonamata, uya murume usina kunaka uya ngaaone kuti handina kunaka, asi mai vari munoka, mumba muno muri kupisa naJesu, mumba muno muno kupisa naJesu, asi mukati benzi racho rauya imapopota, benzi kwaro nderipi? Mapenzi maviri asangana. Ndiri kuti munorarama chikristu, musanyomba murume nenyika nesocial media kuti unondidini, uchati zoto, maudzani, nai maudzani. Saka ndiri ngoti raramai chikristu, asi kana zvii zvamunonyora pasocial media pamusoro pababa vari kumba kwenyu vaya, kuvanyorera pasocial media hamundi moita zvinhu zvakapata. Idai vana vose, idai vana vomukwasha, idai vana vomwanasikana, munodiri iwoyoyo? Idai unouya neshuga 2 kg, mugoda unouya nekatoni, uya munogara naye full time ndiye unovharira ng'ombe. Hauisi zvake mari, asi ndiye unovharira ng'ombe. Uye ndiye unoudza vari kuchirungu kuti marwara, saka une basa guru ari kuita pamba ipapo. Saka ndiri kungoti kana muri mukristu wezvokwadi, mai idai vana vose, vazukuru idai vazukuru vose. Chimwe chikomana chakamboti kuna mai vacho, mai vacho vanga vari single mother. Saka ndaitaura naye ndikati, mwanangu, unopota uchiendesa muzukuru kunoona mbuya wake.
nokuti una ana mbuya vaviri. Saka zvokuti ava nembuya 1, chimwe chimuzukuru chedu chinoti gogo, I have 2 gogos. Reva ini nambuya Makotozi. But I have 1 sekuru. Kureva kuti mwana unozviziva. Kana ati I have 2 gogos. Asi ukuwa vagogo havaonekwi mareve. Ndokubva mwana wangu uya ati mama, ndoda kuti muzukuru wenyu aende kunoona mbuya vake. Asi iye ndiye wakati mama, pagogo ndoda zvangu kuinda asi havandidi. Ewa zvevana vanoona. Wakati havandidi, imi vana vanoona. Paturi mudumbu unoona. Zvino unotozviona wakaudza mai vake kuti munongonditi ndindi asi gogo havandidi. Kana vabheka gogo likes baking. Asi vanopa vana vatete nhingi ina havandipi. She does not love me. Idai vazukuru vose. Ndobasa ramai. Idai varoora vose, idai vazukuru vose. Idai vabereki vose. Idai mai vomurume. Idai mai vakakutumburai. Idai vose. Hakuna vasina muromo weshuga. Hapana vakaita 4 months. Vakangoitawo 9 months. Hakuna mai vanokosha kudarika vamwe. Saka ndingoti mai vaya vari vechikuru ngavatokurudzira mwana wavo kuti zvino zvawanditengera dhiresi. Kusivira wavatengerawe. Zvino imi munozoti unopedza mari wakaendesa mari yepfuma. Imi kani vana mai vari pano vane zera neni navakuru kwandiri. Regai mwanasikana wenyu mai vake vatengerwevo. Vuye kuendwe kuKrismasi. Kunongouya kwenyu ndokuneiko. All roads chinoi. All roads kwachivi. Kana mwana wenyu chero Christmas achingouya kwachivi. Munofunga kuti bhohera hakuna vanhu. Bvunzai mwana wenyu kuti makamboenda kuKrismasi bhohera here? Kana akati kwete woti kana musingaindi kuno chimusauya. Nokuti ikoko kuna vanhu. Vana mai vari pano munodzivisa vana venyu kuita kuKisimisi kwana mbuya. Itai vaKristu vari pano. Vana mai kuwadzana. Kisimisi ngakuende kose. Vana vanoti isu tikaenda kuCouples vanototi tikaita Easter handei kwachivi. All roads leads to Chivi. Tikaita Heroes, all roads leads to Chivi. Tikaita imwe holiday, all roads leads kuChivi. Kubhoera hakuindwe. Ndo basa ramai. Ndo basa renyu amai. Ndo basa renyu amai. Handisi kutaura zvinhu zvokudenga nai. Ini njere dzangu dzakutendudza kuti maneta. Ndisina zvangu pedza. Asi ndiri kuda kuti kana muri muKristu wezvokwadi, basa ramai pamhuri. Bvunzai mwana wenyu kuti wakapedzisira kuinda shuga, kuendesa shuga rini kwatezvara. Akati handichazivi, musaramba mongodya. Chimwe chinopanakidza mai. Hello. Peter say, my goodness. When is my mana? Hey. Yeah, no thing where shate. Pamba panafana kuwa nemirairo. Pamba panafana kuwa nemirairo. Pakuzha, kukwazisa vanhu, pamusoro, pamanamatiro, kushanda basa, kukoshesa vanhu, kukoshesa maids. Pamba panafana kuwa nemirairo. Mozva vana vatinoti ama 2K. Mai vacho vakafa. Ama 2K haamhorosi vanhu vamwe vacho. Ukapinda unonzi iwe kani ndimai gwemende vamhorose. Iye ane 16 years. Unonzi vamhorose. Kureva kuti haana kupiwa murairo wokuti musi wechitatu
selgroup kwedu takaita nyaya yemirayiro tikati mirayiro pamba ndeyekuti kudii vakatotaura vana vadiki vaivapo kukwazisa vanhu kugara pasi kusaita noizi vachingotaura zvine sense kumba kwenyu hakuna murayiro zvese zvinongoitwa mwana wenyu une 16 years unomukana 10 kwaisisi holiday unoda kuzorora holiday ndeyekuti azive kuti mumba munotsvairwa sadza rinovikwa ndokuti asaita matukei 16 years unofanira kugona kuwacha kubika kutsvaira mumba kumhorosa vanhu kana wenyu asingazvigoni ndiyo nedambudziko zvokuti kwai vana vamazuva ano mwana wamakabereka usingaviki sadza aiwa vasikana musavaita mazaika aiwa saka ndiringoti ivai nemirayiro pamba tsiurai vana mumba ngamuve nayes nano robhoti chairo rina yes rina wait asi imi wenyu mwana unongoita zvese zvese azouya kwamaigwemendi unoda kukwira ingwe pamusoro pesofa achipaita mubhedha kana kukwira pamusoro pecoffee table mwana une 4 years mwana une 4 years unonzwa no vanyori vanotenderana kuti mwana une 4 years 5 years unogona kudhirowa mucheche akagara achingotaura mbichana muchimudavira kukwira nokudzaka hakuzi kungwara indiscipline unoona achiti kwaende unomhanya achivata maiki achidisturba vaimbi kwanzi wakangwara iti hana murayiro mwana unofanira kunzi no vasikana vechidoko rongedzai vana mwana ngaanzwe no ngaanzwe yes nokuti ndo zvakarurama tsiurai vana hazvinei kuti unochema uyai nditaure izvozvo kuchema hakuurai mwana halo kuchema hakuurai mwana vanyori vanototenderana James Dobson the late Miles Monroe vanototaura kuti vana vanochema as a weapon riri gidi akangochema zamupazhe akangochema mupe chaanoda regai acheme hafi regai acheme ndo vanotinetsa at 21 vachida kunzi zvose hongu kurudzirai vana kuita chakanaka endai kuchikoro kwavana farirai zvavanoita zivai shamwari dzavo kana ane chakanaka chamaita tendaiwo kuti waita zvakanaka muroora akauya nesiwiti iti mazviita mukosha akauya nesiwiti iti mazviita haikona kuti chii chauya nacho ichochi tendai zvose kuwanda nokushoma kwazvo kana nyangwe afoira pane zvituko zvisingauyisi number 1 nyangwe mukamutuka haiuyi number 1 bvumai kuti hamuzivi zvose saka dzidzai zvamusingazivi apa ndo panouya kuti dzidzai all stages dziri muvhiri renyu saka mukana wokudzidzisana izvozvo hatina asi imi dzidzai zera riri muvhiri renyu ndo zvinozoita kuti muekite zvine zivo bvumai dzidzai pamusoro pehomosexuality noti yavako drugs chikafu chakanaka dzidzai kuti zvigobatsira vana taridzai mufaro neshungu nyangwe zvinoita vana kuchikoro kuti zvigofamba zvakanaka gamuchirai kuti zvamunogona imi saamai muroora wenyu hazvigoni munoziva ini zvandaigona ndine nhumbu kuziva wangu hazvigoni kwete kuti handina kumudzidzisa asi pane zvimwe zvatofanira kugamuchira mama echikuru ini ndaigona kuenda kumunda nemimba ndakabereka mwana kumusana ava akazvagwa izvozvo akazviita inobva saka gamuchirai kuti zvamunogona imi iye haazvigoni iye wakati varoora vechidoko muri pano gamuchirai kuti pane zvamusingagoni
imivo gamuchirai kuti pane zvamusingagoni, asi gamuchiraiwo kudzidza. Kuramba muchingoti ini I worry about self. Uchikonawo kubika sadza, aiwa izvo hazvina excuse. Munobika sadza as if mamona nechipunu, aiwa monai sadza. Mayangfadza mazhinji anodzambodza nokuti hariri kubikwi zvakanaka zvamusingazivi gamuchirai kuti zvandigoni wezvi. Izvi ndidzidziseivo. Asi isu we must not expect too much of them. Simba ravo neredu nokuda chikapu chiriko rasiyana. Saka uyai tigamuchirane. Saka mai voga voga yananisai mhuri yenyu, regererai, kumbirai ruregerero, namatai shoko musituation dzavana venyu. Vaya vari museko, hanzi vanhu vangu vanoparara nokushayiwa zivo. Tsvakai zivo nokuti muri amai. Tsvakai zivo kuti kwenyu kumba koda kunamata tichitsiura zvipi sezviya zvandataura. Vamwe vari mushoko raMwari vane zvavakaita zvinotadza kuti zvinoshanda. Mai vaKing Lemuel, Bhaibheri haritiudzi kuti vavakadzidza, asi mwana wavo waiva mambo. Asi vakazviudza kuti mwana, ndichagara pasi ndichimuudza kuti mukadzi wakanaka wakaita sei, nokuti ndo vakambonyengwa. Saka ndo vakafanira kugara pasi nomwana. Vana mai, vavana vane zera iro, garai pasi navana, vakomana navasikana. Kunyenga kwakanaka kwakadini? Kunyengwa kwakanaka kwakadini? Kana musingazivi, ndo zvamufanira kutsvaka ruzivo pamusoro pazvo. Kuti nei, iye mwana unodzidziswa kuti kudiko kana zviri zvokunyengwa izvi. Nokuti ndo basa renyu. Vamwe mai vakazviita zvikashanda, vakamuudza kuti mukadzi wakanaka wakadini. Mukadzi waPirato haana kuita zvedzidziso, wakaita usiku hwose achinamata. Mwari vakataura naye akatsimbirirwa, akaendisa shoko. Zvokuti Pirato wakateerera here kana kuti haana, it's not my business. Saka wakanamata. Mbuya Lois namama Eunice, shoko raMwari rinoti Timothy unorangarirwa nokuda kwokutendeka. Asi zvakabva kuna mbuya namai, kureva kuti mamai maviri anga ari panapa vanogona kubudisa mwana unotya Mwari, mababa pasina. Nokuti zvinonzi baba vaTimothy hanzi Bhaibheri ongoti waiva muGiriki. Ina ndazikwe zvandakaona ina ndaita theology, asi izvozvo ndakazviverenga kuti hanzi vaiva muGiriki, full stop. Saka mai namai ndo vakaita kuti Timothy anamata. Saka kumba kwenyu vari mudenderedzi renyu riya, basa nderenyu. Musadengezera ushirikadzi. Manzwa, vari mudendenedzi vanoda chirikadzi, imi motomira saGP. Kana baba variko, vana baba vazhinji, vamwe nyangwe vakanaka, vanogona kusasimba pakutaura navana. Ina hangu ndakaita nyasha, asi ndoziva mukutaura namacouples, vana baba vakati zorore, vanoda kujurujiwa samajuru. Asi zvinoda mai vanoita sambuya Eunice namama Eunice kuti vabudise Timothy. Noziva nyangwe vasiri muBhaibheri, Mrs. Wesley, mukazoenda paGoogle, murume wavo was an alcoholic. Kwete kungomwa doro chete, he was an alcoholic. Asi vakabudisa John Wesley, akatimutsira chechi yeMethodist. Vakabudisa Charles Wesley, akanyora nziyo dzamoti nziyo dzedu dzimwe. Kureva kuti zvinogona kuti pano paite vana mai vaviri vanoita saMrs. Wesley, vanoti Mwari kana vakazvigona neimwe mai, ini ndiri pano. Asi zvabva kuti mazira zvose zviya zvatataura mukazvitevedzera, Mwari vokudenga vanotibatsira kuti vazobuda John. Asi zvazvinoda to close ndezvokuti amai mubvume nokukota shaka raMwari kana muchiri mozvaka muchinamata quote God's word. Musanamata zvenjere pamuchinamatira vana fiye, muchinamatira kuti vachengetwe. Namatai muti Mwari mushoko renyu namapisarima, munoti vatumwa venyu will surround those so that fear him. Imi komberedzai vangu vana. Mapisarima 103:17 ndoizva nechirungu. Inoti the faithfulness of God and the righteousness of God is towards those grandchildren whose grandparents love God. Pakaita chembere inoda Mwari, hanzi kutendeka kwaJehovha nokururama, hanzi kunobva kwaenda pavazukuru vavo. Saka vana mbuya, kutendeka kwaJehovha koda imi. Quote that verse to God. Kuti ndo zvamotaura mushoko raMwari.
saka ndiri kuti zvandataura zvoda kuti imi munamate muchikota shoko raMwari. Genesis 21 verse 13 inoti Mwari vakati kuna Abrahama, ndoda kuita Ishmael mwana waHaga rudzi rukuru nokuti mwana wako. Mundeverenga kuzva pandakaiverenga ndakati wow. Saka ina ndine vatana vangu vanandoti Mwari nokuti kuziva mwana wangu zvokunaka kwake haisiyo nyaya, asi because she is my daughter, may grace follow her. Ndobasa renyu kuti nokuti makati kuna Abrahama muri kuropafadza Ishmael muchimuita rudzi rukuru nokuti mwana wako. Saka imotobata iyoyo nokuti mwana wangu. Ende iye Mwari vakatendeka vanotevedzera zvavakaita zvekuna Abrahama. Genesis 19:27-29 inoti zvino Mwari vakarangarira Abrahama vakabudisa Roti muSodhoma. Bhaibheri hariti nokuti Roti wanga akarurama, rinoti nokuti Mwari vakarangarira Abrahama. Mwari ngavatirangarire vasikana. Vana vedu vaya zvigomororo, Mwari vangarangarira isu.